This is your Buddha TV, Hakudi Masivi, Sly Media TV, and this sport and dream street in the zone and up a news in Daka wonder name of Vusi. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwarara mangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media. Makasibere mkomo. Tosimbezu. Indo tsuvesa tafumana ndiri mutoro wenhawo ndiri kutaura unani na Langton Kunke. Langton Kunke. Pana patiri panonzi paya. Panonzi pamudambure pari pangundu. Pangundu. Handiti. Mbiri yepanapa ndei. Satataura zve. Mbiri yepangundu ndeye vanhukadzi. Nezvigwere zvepabonde. Right. Zvigwere zvepabonde zvawandisa pano. Nzanitaura. Zvokurevesa. Manje zvingapedza. Andiri kusanganisa nawo. Magenital warts. Hopo. Ndo muri kurapa imene. Ndo mazhinji vacho akati one day. Andiri kusanganisa nawo. Okay. Saka munorapa imene unotopona. Ndine maphoto of thanks. Nzanitaura. Handingagoni kupa 100 vanhu. Vopora vose. Chero pachipatara pana doctors mochari iripo. Asi pa 100 vandiri kubatsira ndiko 96% vacho kuzonditenda. Saka chitiudzai kuti chamuri kushandisa apa chii chinoita kuti munhu agone kunge achirapwa uye zvinorapwa mishonga iri panapo yakasiyana siyana here kana yakati siyana hatitsanangurei tinzi yakati wande zvikurapa inosanganisira kune drop oita pabonde vari moziva kuti vakadzi vazhinji vakadzi vose vaenda kumazuva isatinzi unoona kuti iye achinasa mangwana usangadzana naye nhasi wadotora svinga muchibereko achipedzasa nhasi varamai vedu vaiti vakaparadzana nababa vaitakana vhiki vasina kusangana nababa ine vamazuva ringoda achipedzasa nhasi mangwana tododhidha ndozokonzera maweakness akati wandei tishawe simba pai panhovo ndozvimwe zvezvigwere zvandodi zvandobatsira misana koita miponzo yomene ndinopinda futi munhu wakaponzewa handorova nemupengo anopenga njere zvimwe handizoitiri hangu pano babani ndine ofisi yandinayo asi mabasa ose wandowanza kusanganidzana nawo kusvika pakutobatsira vamwe vabereki vasiri pano vachindifonera vachiuya. Hatitaurei zvese zvamunoita kuitira kuti vari kuzvinzwa chero nevari kunze kwenyika vagone kuzoti vakasvika pano pangundu vagone kubatsirika because kune vamwe vanhu vari kutori nezvirwere zviri kutadza kunge zvichirapika muzvipatara zvamuri kukwanisa kurapa imini. Tingati kuma-asthmatic, BP, shuga ndombosangana nawo vanopenga njere chaiko chaiko vanhu manyamuchina nemiposo misana zvakasiyana siyana. Makatarisa apa ndenda kuita ndakaiti nditi pachikoro handizoitira mbai apani pakadai asi chondikonza ndigari pabani kudai ndiyemwi vanombatsirwa neni mavote of thanks ndo vanotondituma ndiri pano vabatsirwa vangu ini. Okay. Ngatiti hatinazotaura nenyaya yemishonga iri panapa hatitaurei nezvayo torai bhodhoro 1 motiudza kuti zvakamira sei unosanganisira klina mudumbu zvandaisana hazviri kuti kusangana magazeti ndo zvindatowana mudumbu pane vanhu vadoro mazuva ano magetsi anoenda nyongo inoona kwataka saka tinokupa uyu unomwa makuseni zita rawo miti yakasangana handigoni kuti ndikatifaina yakawati wandiri mukati asi munokupa zita rokuti chiwo nego iguchu alright takambonzwa unoti makuseni sina chawanda before meal womwa hafu ichi yebhodhoro wowedzera mvura woti manheru pai usatowana meal womwa futi svapa hafu wowedzera mvura for 7 days wongoti sechimba yababavo apo neapo zvingozomwavo apo nechi apa asi handiri kurambidzwa kuenda kuchipatara ndokukurudzira kuti unobayiwa kana jikiseni kana pana zvimwe zvasingausi zvakadi wakamanya pakarimwa saka ndeti kana ndikati ndokukurudzira kuti une kuchipatara unobayiwa jikiseni urikoma tablets zvobatsirana nechi nemishonga yangu yechibhuru. Tinotenda kumwe wacho uripo ndewechifu uyu yakada kufanana yakada kufanana asi uyu manje uyu
vakadzi vamazuva ano handisi makarekare mabasa aivako ibaba vangu vaiva mugadichere vachichinjanisa machere akasiyana-siyana saka mai vachinga vakakohwa vakayambura nyimo dzavo woenda kubulawa kuna baba asi zvino mazuva ano manje vozodzoka muna ugazi votema makwenzi baba vachimbomukanidza chii zvemukati kuti zvikore saka pavaizodzoka baba ndo vava kuuya mamandenzi zvapakrismas vachinge mamandenzi vachisangana namai vangu vakaumba zvibereko asi ke zvino vakadzi vatinavo one day ukatokona kusangana naye chotokala saka ndo uyu watoita kuti tiwedzere tobusa saka unenge uchinimwanani uri mwana murume reka kuti mwana mukadzi wakakorera so alright ndo towedzera nawo urume okay right ndo mizhinji yacho iripo ipapa handiti saka vanenge vachida kukubata imeme ngatiti munhu ari kuSouth Africa but ari kuda futi kugadzirirwa guchiri kana kuti arikuda kuti munoita sei tinowanzokukomunikita nevanhu vanofamba nemabhazi vavava ecape town nematruck drive ndo vanobata ndobatisa chii muwabatisa namba dzangu zvinoitwa 0780 940 131 tidzokorore zvekare 0780 940 131 zita rinobuda ipapo kana pari paiko kechizoti Langton Gunge zvikureva kuti kana munhu chiro ari trade name yangu vanotiti Gono pano pangundu Gono handiti aiwa tinotenda nokuti pamukana wekuti mushambadzewo basa renyu muri pano pangundu tinoimba kuti vanhu vazhinji vachakubatai vasangana nemiwo pano paSly Media TV asi mabata zvandatsanangura kuti pa100 vanhu ndiri kusangana ne96% vanhu vachiva vachitenda ndo saka ndiri pano papani ndaisatemwa nebhotoro ndigara pabhowa pakadaita zvisinei asi zvose handingaura pangu rufu kangu yakwana yadi yakwana asi ndozarwa kwangu tinotenda maita henyu kuti wanisa mukana wokutaura nemi zvakanaka maita basa zvakanaka